Dumela vakulu dhinyame Tijan is here. Ndadzoka zvekare nhasi ndakakubatira nyaya ndosangana nayo panapa iri kunzi Mnangagwa is the richest individual in Zim through stealing corruption. That's Jonathan Moyo. Ndo mashoko ari kubudawo panapa ari kutaura. So nyaya iyi ndikusangana nayo munoziva kuti inini ndinofambira nyaya ende ndinoweka nyaya kunge mets. Pari kunzi nezimai.com.net iri kunena kuti in an interview with Sophie Makoena on SABC News, former Zimbabwean Information Minister Professor Jonathan Moyo launched scathing allegations against current ZANU-PF leader Emmerson Mnangagwa, accusing him of being the richest individual in Zimbabwe through stealing. These accusations, if true, paint a disturbing picture of corruption at the highest level of Zimbabwe politics. Professor Jonathan Moyo did not mince words in his accusation, stating Mnangagwa stole billions of cash through diamonds in Chiadzwa, brought the Chinese to loot resources. He set up ZANU-PF companies to steal resources. These claims suggest a pattern of systematic corruption and exploitation of Zimbabwe's natural resources for personal gain. So arikuzoramba chingodzika chingoenderera kumberi azotara kuti even coup yakatozoita netimu rake yekuzobvisa Mugabe pari kunzi vakaita achitoziva kuti inini nda that's the way out yega ndingatoita because hanzi pari kunzi vanga vatomboita zvikukutu zvimwe zvihombe zvanga zvaitwa saka pari kunzi vakabva vangoti saka ndikatingopinda tingorowa coup patinoenda coup pepe tinobva tawandisa mabande edu yese because hapasina anenge achatisunga katisinenge tatova vakuru vacho. Ndo nyaya yandosangana nayo panapa iri kutaurwawo nezimai iri kutaura kuti ndo mashoko akabva kuna vaJonathan Moyo vachiaccusa sitting president weZimbabwe ari kutonga iko zvinezvi president Emmerson Mnangagwa. Ndo nyaya yandakakubatira muReZimbabwe kusaziva kuti imimi makaitarisa nyaya muri kuiona sei.